Good morning guys, how are you today? Dango kupai word rekuti mugare naro mumoyo. Word of today rekuti usafe wakatyiswa nemunhu, usafe wakavhunduka munhu. Because kune vamwe vanhu vanofungidzira kuti vakaona munhu akanyarara vachiita walk over that person, munhu yari kuvatya kana kuti akapusa. No. Kune vamwe vanenge vachiti ai ndifanyarara pandinechipindura iri benzi repa island U iri. Haisi nhau yekuti ndoda kutaura stereki, but inhau yekungomuratidza kuti haana kana basa enda ndombomutye, haana kana dhini. That's why maona even aimbofarisa mazuva ano andakanyarara achiita after fuck off yeah izvozvi zvaakutotya haachataure nekuda kwekuti ndakatomuratidza kuti hauna basa. So in life chingotoziva kuti wakakosha ende kune vamwe vanhu vasina kana basa. Imagine munhu anotuka maiswa vakumura hembe vofamba vakashamba palive patiktok, munhu ye benzi remunhu. Bye. Ndoziva zvangu kuti maibhuru angu hainyatsoiti izvozvo ndakazvinzwa naEnifa ndozviziye, but kana takutaura fesi chaiyo mwana uya ane makore manganoya indine mhanza handirambi zvangu zvandiri handizvirambi zvemhanza, ndine mhanza yangu huru kwazvo handirambi, ndine ziguma rangu rinenge bhazi rekwachawasarira ndozviziye, but pakabatwa mama rasta pobva pabatwa inini. Aiwa ponzi bata munhu akaipa mama rasta vakatsamwa nekushata, vakaipa zvekutora mukombe, zvekuipa zvezimbabwe yese, kunge munhu akakandirwa raundi yekushata pameso ungati idhodhi rerere. Ndoziva zvangu kuti maibhuru angu hainyatso. Unondiziva wani zvandiri, unondiziva haufa I can go. Ndokubinda mateya anobhendesa mahiri aya. Rukesheni harubude mauri, saka usingagona kufamba nemahiri uchifamba wakatsveyama kudai so. Hozi rukesheni rwaramba kubuda mauri shamwari. Indokukwapayidza. Zvepafeya chaipo kwete zvekumboti chindokubinda chaiko. Ende unozviziva. Haunidhe munhu kuti akuudze, indokukwapayidza. Sauonerero uchida kutaura zina nebasa rese. Ndakunyarira nguva yareba ramba uchifarisa muromo kureba kudaro nemakuhwa. Stupid idiot. Manofamba akabagidza foni kure. Hati ndimi makanditanga here. Munokanganwa nditi. Munombunyikidza vanhu mokanganwa monyepera kuzviita mavictim. Maifunga kuti ndiri vanhu vese vaya vekuti munouya mondiwetera mukanwa ndobva ndamedza weti yenyu. Manje makajoina chigure, inonzi hondo yahitira. Uri wese nakatsandi. Makaonererwa chaizvo kai muchipisa mawigi muchitungidza muchiti ngandu. Zvinhu zvamaibhega muchikumbira muchipfugama muchiti tipeiwo titengerewo. Saka maifunga kuti inini ndongopopota one day ndonyarara aiwa uri wese nakatsandi kusvika murufu. Ende chandinokupromisai ndechekuti makazviedza zvekuda kundiataka spiritually, emotionally, mentally, but hamundikwanisi. Zvamwari chaizvo hamuna zvamunondiita. Ipapo mupabatisise zvenyu mungawawate mukadi vati zvamunondiita chaizvo hapana zvamunondiita. Ndongo chero kamutora ketina ukamutora chero kamisa muHollywood mukamutengera zvinhu chai zvakanaka hazvingobude zvine anika kusabuda kari mari like ikakusabuda muzvinhu, you know. Makambona musoya cheta sa even that time yatakambopfeka mabhachi tese iyaita kunge comrade kuti chii takapfeka makotsi. Muchazivere picture takambobuda takapfeka makotsi riya aida nge comrade kuri kogaka apa makotsi anofanira kubuditsa uklasi hwemunhu. Iwe unenge kuti ungati ragadzirira kushuda vanhu. So John Cena, you can't see me, my time is now. Ndozvaneri chitaka apa body ninge yakaomarara, body yakaomarara. Ameto wakomana nomubata wachibata pai akati kwasha. Ndofunga samuri kabatwa rinoti pwa. Garo richiti pwa apa magara akafokera kudai so ameno saka mambo yato amunyatso muzika bvunza ini ndo ndakamuona padhuze. Chiroko ichi ndofunga karowa munhu mbamano cha paralyzed kudai. Bokati roko rwake rine mitsetse map road to ndakakudzaiwani kuti ndokusei muchipondana ikoko. Paradzaiwawo yachingwa chehondo unzanaiwa bhondorai mabhondwe bvanyangu. It's a very simple thing. Bachi majombo newigi modzosa zvopera. Kana zvisina kudzoka muchememe uchamamira matrase mondo uchiti ndombomire chero ukaita live 20 hours rimwe gore wakaita live wadhipotwa 10 years bani. Ko unozosiya pekutaura pe 10 years bani.
waizviita chamangwiza kaiwa uchizviita unzarwa hubatiki haukoromoreki. Ingotaura kuti guys ndakazowana defeat yakabva kongozi yekwamasomera kumamoskeni yakabva seni. Ndamboti ndatanga sandatombotanga ndipedzi zvokuti aizebita nese 4 years chete autosvika mu52 years ndichingoribhita again. Zvese zvakatanga nemunamato ngatinamatei amadzangu Mariano. Vachila kurita mapatani kaba uye kuno vatange vafunda.